Seupenyu wemujeri chinhu chakaoma pasino rese. Kana munhu ari kutopinda namugodhi pasi achichera ari kupinda mugodhi mutori nani. Zita anonzi Solomon Chanjanja. Ndinobva kwaMutoko kubhuku remurinda village. Ndino 28 years. Ndanga ndakadhakwa ndinganetsanawo nevanhu vetiriwo 2015 ndikazomurovawo nebhodhoro redore rinandakabata. Munhu ndakamurova akabva mazino ese epamberi nefesi yake pana pamuchepamuromo apa pakakwara pese pakatsemuka. Pandatongwawo 7 years. Pa 7 years ndakazobvisiwawo 2 kudare nekujeri ndasara ndakumhanya 5 years. Ndamusungwa ndiri mukati pajeri rangu mupikire ndairiita panhau dzechikafu. Chikafu waitochidya ipo ndakazotanga kutoti ndakudyawo chikafu. Ndipo pondakatanga kuendawo ndakupika chibig class. Ndipo pondaitowo kana tichiti kubika sadza taigona kungonokurawo nyangwe richipisa tichimhanya nemadhiramu chidariso chichiendesera vanhu chikafu tichinonokurawo tichingofambawo. Mumwe musi waigona kungoonawo sadza nezvimaspinachi. Mumwe musiwo beans, mumwe zvimakabheji, mumwe musiwo zvino mafuta, mumwe musiwo hazvina. Ndo zvinenge zvitongoripo pachi panzvimbo hapana kuti utoregere kudya. Pane pasitina kana skiri yekuti utodye. Pane izvozvo zvokuti unoitwa neumwe murume kuti iwewe wava mukadzi neumwe murume inhau yekuti iwewe unenge wakuda kutsvagawo pachikafu chekuti uraramewo. Netruu nenzara yaunenge kutowanawo mujeri pamwe unogona kutonzwiwo mumwe munhu yaandikupofoja kana utiwosipeko achisa kana ato mabhisikisi wototanga kutotengwa kutonzwiwa achi wamukadzi wangu. Zvino izvo zvinhu zvaiitika kana kutozvinzwa zvichitaurika. Pamakondomu panga pasina, kwanga kuri kutongoitanawo sevanhu varumewo wese achingoitawo zvongoti waonawo mukadzi pamwe umwe wanga agarisawo. Makore endakasevha ndakasevha 4 years ne 6 months. Ndanga ndatosarirwa nemufunga nemwedzi mishoma shoma kuti ndichipedze kupika jeri. Ndakatorohwawo nehana ndichitonzwawo ndakutongodaidziwa kunzi nhingi nhingi nevanhu. Takautaurirwa kunzi iye aministi hamiri kuti ndei kana zvecovid here kana kuti zvechii handizoziva. Ndipo takangonzwawo chibudai muite sei endai mudzimba dzenyu. Takangopihwawo zvihembe zveduwo zvona tagara tinazvo nezvimwewo zvinhu zvo zvatangosimuka bva tangouya kumba. Wemunharaunda wakanditambirawo wakarondedzewa nemunin'ina wanguwo kuti wawandibhurazi wanguwo bhozi potaigara handipo ipo tiri kuita sei ondirugarawo. Kutaura hangu nawo vanhu vese vaida kuti nditaurewo nevamwe hanguwo asi kubuda iko ndakaita panga pasina mukana wokutiwo nditiwo munhu ndeipi ndeipi nenhau yekuti covid yakabva tanzi garai mudzimba. Ndanga ndikutotsvaga basa racho rekuti ndione kuti ndibatsirike anhuwo ndionewo mari. Saka munin'ina wangu ndiye akatondipawo $10 yekuti ndiendewo kumusha. Pari zvinhu izvi kumusha hapana pekutangira but ndikutoona kuti muno munin'ina wangu ari kuremewa neupenyu huripo pari zvinhu izvi. Saka utiwo mukomawo kana tumari tiri kufambawo izvozvi mogona kumboendawo kumusha muonawo vamwe machemberowo mamwe neukama variwo kupi kumusha munogona kubatsirika upenyu hwemuno. Handizokwanisa kuti hatitakurirane takadari hazvi kutorema inini pache zvangu zvikutondiomerawo. Saka rubatsirowo munhu chero basa raanenge angondipawo zvino zvinge zvingori naniwo chingonzwisa nawo. Mhosva warume nyange uri mwana uko hakuna mai wako kana kuti munin'ina wako kana kuti hama yako uko unenge waenda kuchikoro ende basa reikoko rinohwadza. Zvinhu zvokuti upenyu unotoona hwatosiyana muraramiro wekutoita kana upenyu kana kurohwa namai wako chaiko usazovashoreba. Saka ndikuti varume mhosva haiparwe. Ziva zvinhu zvako zvouri kuita paupenyu hwako.